Mwana wega mwana uyamene. Ndini ndina mishonga. Zvipamba panapa. Ira zvekutamba yadhindo isiye. Ndikuda kwemwana uyu, mwana akauma uyu. Metangisa zvakanditira dhise munhu wakanditsvakira dama. Uri kuita mukati? Wakatanga ndikupinda mukati. Ha? Wakatanga anda kuti ubude. Anda kuzori buda pana panasi. Zvekutobva pamba pano. Kana ndichiti buda pana vanhu zvinore. Zvibazira. Venyama shusha. Ndinyaya utadzei kupamba pana penyu. Zvauri kutadza iwewe ka. Inini handisi mubereki wako anokwanisa kukutrena wanzwa. Kana wakatadza kutrena kumba kwenyu kana chakwanisa. Mishonga yakuti apana pa iyoyo. Yakonzereswa nani kwa mishonga? Inini kumba kwedu asina kubvira tamboita kana zvematare kana kutsvaka zvemushonga. Iwo chako kupa magadzi ekuti wakuenda kumasowe kungotsvuku woya woda kuisa mhembe mama. Nyama shisha please. Usandipfugamira asi Mwari. Ayi, andifundise uche. Chimbonditererawo please. Simuka. Chimbonditererawo nyama shisha please. Andisunda kutaura newe wakandipfugamira. Nyama shisha andikambodziwa kuti mushonga ndewani. Pfugamira basi. Sadza chairo unondipa negumbo. Nawo wako ndipfugamira. Why? Tiri kubva kumashops ndofana kusangana nemuroti. Uchinditi bye bye uchienda. Kudzoka kwako pano kudzoka kana ndatora munyanyi wangu ndakukupa gupuro rubbish. Handigare nemuroyi ini urikuzvidza ndina mushonga wandinobata izvo ndakutokutya chakuti upinde mumba. Kana iwewe uchita zvo kana iwewe nyarara upambama nokuserekoroko iwo kana uchigona kuita mushonga wokuda kunzisira inini chinokutarisa kuti unotsvaka mushonga kuuchika chiiwe kuti uite nhumbu. Handigare nemuroyi. Andidenda ndiri muroyi ndakanouchikwa kare. Ndibate mushonga wandituka nasi zvandirwadza. Unoti kuda kwangu here kusabereka ndine ndakauchikwa kare here. Rubbish. Yewe ndiani mabazese. Ndandikati grots kare masachi. Enggak berapa. Terus hey, yuk, hey, yes. Nanti kurang jauh. Dulu kita tahu. Nanti semua jadi terus. Okay. Yuk. Hey, iwe. Usine. Muka man. Are you okay? You. Chi. Babe, come on. Chi. What is it? What is it? Babunyepera. Ayo akuda kutoyema. Muka. Muka ndikuze good news. Toda kunoroora. Yoga, nei. Isso. Muna kaita sema. Waita zile. What is okay? Muka. No, muka. Muka manio. Sik nei. Nah, man, dan kutochika kawo. Nanda tupere oras. Nanda tumu funda ambulance. Unachikisa kana bana ni magarara tuita. Unorero amuno chama. Magarara. I'm good. Ndataka ndikudena ka. Ndakufira beda, ndapinda busy because I want to be busy. Miss you, baby. Oh, okay. Sure. Mm. Yeah.
Ndizokona isvi yakatika kunetsana kamaita yaya namanya mashisha max muchibata dombo rei max ngende kudzera nex namegurwa junior pamandibata mudombo davandanzonga i3 months zvadzobva timama ichonga atamba serious maimanje chinga chakutamba ichi pakasapinda satani chete maima chinotamba pepe zvandazoita manje pepe ndatozoudza mwana wekuti andichada kumuona pano kureva meguru ndatopedzera naye because andingagari nemunhu anondibatira mushonga shamaka andingagari munhu anondibatira mushonga munhu ane 8 years ndigara naye panapa anoshaya kana one day raanopfugama kumasowe kuti angonamatirwa kuti awane mbereko imagine but ane magatsi ekunopfugamirwa kuti apiwe mushonga kuti andikwadze inini for the one after here haana chanoshaya panapa tatuma kana wazogara haana chanoshaya panapa but wona patochika zvazvobuda pamukuru dead sorry ndakagara ndakuudzai ndikati munhu ngagara aenda unaira akubata panapa akuda kutokuwadza imimi washa pandimuri kutomudzwira imagine ndikutobuda ndisanaenda kwadaenda ndikutobuda kuna kutogadzira mugadheni zvasatamboita azohuku panze apa dzekushaya kana ndisina mura akutogadzira mugadheni kuda kuvhara mahwani ake achiziva akarota zvemushonga pano but ndamuudza kuti kutozwa kutotya nezvandaona vachiita vai ungatanga kabudirwa nedhimoni ungatozvavanachitadema zvona ndatidena ndine foni ine nhengekeni ine whatsapp kana kuti nekamera ndikaenda ndatora zvavanachiti akachitonga kuchinja fesi kutongi akachitichinjira fesi kuda kutonge murume iyasha ndofanirakonzereswa nemadhimoni acho vanotadze marora ka unozotakura nezvimwe zvinoshuva pepe ndakuzozviona manje handizivi kuti pesi apa ndanga ndakaputirwa here kana kuti anga kanditira something handizivi but obviously ka munhu anogona kuzviita izvozvo anyway kuti hanzi mukadzi arambirwa uroyi mochidii hapasina no turning back ndatomuudza kuti it's off between us saka kutoenda akutoenda zvarini nhasi aiwa zvokuti period pane munhu akachazombogara pamba panapa iye atiita zvemushonga izvozvo zvinotyisa kuti vachokwadi zvinhu zvinotyisa kana chinhu chandisingade pane mukadzi kuhurirwa 1 neuroyi 2 izvozvo kumba kwenyu straight newe ndotokudza izvozvo uri papa ukamboita zvekuti ndikamususpecta kuti youare dating someone out I'm telling you ndotokudza ndikangosuspecta chiri kudana someone unotobuda gedi kana makutoongedzera inini panyaya idzo unoisuwa mebhuri muri kuti zvombo zvamakaita kura zvishoma here sure choda kundifadza pfutseka zvombo zvamakaita kura muri kuti zvishoma inenge riri shavi ndosandi kuti ramaiguru iroka ishave nyange une zvombo zvakadii zvamarika madzimai munombozikana here unonohurira majigisi kunohurira majigisi chacho uchitosiya polo negumba aiwa kani saka wana zviri kuitika futika mari iye yandaitaura iye ekubasa iye yapinda asi handikwanisi kutaura kuti mari yapinda because handikuziva kuti uchiri mutsva ndingabva ndangoti zvese basi hazvizoiti but mari iye yapinda so ndikutofunga kuti mangwana ndichambofonera cousin brother yangu mwana wemukoma wadhedhi wangu ndichatomufonera mangwana tafuma newe kuti vauye kuno mangwana tida kuzoronga nyaya yekuti ndombono zvitsvakire kuno hazvichaita kungonobvisa mari dzotikawa amunoti zvinofadza aiwa ndinotenda mari yacho inopfuura zvayo 5,000 irikupfuura 5,000 mukurevedza us inogona kupfuura 10 futi musana yaroini muchibvisira inini why not mwari wandinzwa uri kukisa pasi izvene kuti ndonekisa padamba ndambotenda nenga ndochinja ndinotenda tete sora ndakuwadza ndinotenda so saka kana takuda kunororana nditozonyatsokuudza because ndichatoti brother ngepainake ndozonyatsotiskaza naye maybe achava nasekuru vangu ndodiskaza navo asi vanenge vachitofambira urongwa ihwohwo urikufambira urongwa ihwohwo ndiwachitourikuroora inini obvious vanogara kupi mukoma wenyama gweru kumukoba kuchando munozoti I can't believe it muchita kuti mari itoripe kunondibvisira matozvironga nehama dzenyu kutongoenda pawed remit ndakutototora mari takatoenda
Ndakutoda ka list. Urutovhunduka. I can't believe it. Aiwa no. Pepe waifunga ndo wawire. Aiwa wakagadzwa. Wagadzwa mushuga wanawira mushuga wagadzwa mushuga. Mwara kubvisa so achinokubvisa kwamure kwarisa ape achinokugadzikira mushuga. You know. Ndikuita unonzi kupererwa. Yeah. Wozonya iripo. Yeah, tingafari edu, but you know, it's so hard for me to lose my wife ndakagara naye for 8 years. But consider kuti zvaari kuita zvemishonga, zvaari kuita zvekupinza Pablo, woti mbereko zvamuwandira munhu wacho. Zvamuwandira munhu wacho. I feel sorry for her, but life goes on. But mawacho mazvobuda ka. You never know panga kusazvara pamaibvisa nhombo dzakawanda. Saka dzimwe nguva tsitsi dzinodzidzirira ona imi maida kugara navo muchiti pamwe munhu akangoenda so ona nhasi ndiye akada kushereketa paimbe dzenyu. Ko nhasi mukanzi maakuita zvimwezvo. Zonge Junior adedzera. Serious. Mudumbo. Ndazanga ati daddy. Very soon nyamazvisvo. I can't wait to be Baba Junior. Very soon. Nditi. Okay, sure. Ramboenda kutoilesi. Alright, tiri baba. Speka bega watunzireko kwagwero. Kuzoya lasizeko atakatino mwana. Tatika kuti tifambire kanyadzi chingwa chiri. Speed. Unyewa shamwari nyaya inofadza yekuti kana zvese vanozviziva kutoti aiwa izvo zvinhu zvakarongeka. Masimbira nyama zvinhu. Tiripo. Ndiredi. Variseva mugwero. Vamwe vacho nezvavo hamene kuno. Para tiriko. Mazuva tiri kujakula mazuva ayo alive iri kuita. Jakula. Alive iri kuita aiwa. Ikatwisi kambani. Maiwe. Saka ndazi gwero kuripo. Gwero kuri nani zvako chando chete. Ndikoiziva kagwero. Gwero. Kuti mawana. Akugarike kunotonhora kuya. Kunova chando serious. Kulezipo. Aiwa hapo zvokuti. But iwe wakazika gwero. Ndakakutumira mangwana. Kona kubva wazomukira kuya kusera kuti nyaya yakataura shamwari inofadza zvisingatongoita ndatadza kana kugara pasi. Apagarike. Hazvinadzisika zvauri kuita. Ini wacho ndakutotadza kana kupinda muindastry kunokanda maCV basi. Naiguru wangu watotaiwa chikasika nhanyi bhuzi mukomana nyaya yekutaura ikai. Chaiyo. Ndaputirwa. Amene kuti kuputirwa kuita kuchiparashutu socha ndifare. Ndozvinoita rudo. Rudo runoendesa kumaextreme chaiko. Plus nepa wakataura kuti ane pamwiri. Akazvitakura shamwari. Ana mudhara akanyanya kasvika kaona ana mudhara. Ndakafara zvisingaiti. Isi basa riri magonyeti rera. Unofira kuTanzania. Unozodyera siwo. Uchira mugonyeti. Zvova zvadzakatika usara vasina kana hauna mwana. Utaziva kuti mabhatiri ere asina moto here kana kuti kudii kata aiwa ariko zvito zvane moto. Kutwendivhodzi. Sakura kuti madhamu ako ayekutanga patone mawana. Pane mawani izvozvi, pane madhezi izvozvika takatonedza nezvozvo. Ko mukadzi uya shamwari zvaakutoita akutobata mishonga. Aiwa kainzwa kaiwewe. Akabatira mishonga. Imagine kuti akabatwa ndamenya achida kutoisa mushonga mihembe yandada kupfeka ndiende kubasa. Unoziva zvinoita rudo shamwari. Iwe barika mutunhu unorira munduro. Barika unoziziva here. Ndakukudza munin'ini. Barika mutunhu unorira munduro. Svika pakuzoda kundisira mushonga here shamwari. Kana zvinoita rudo akandika chiti murume wangu wakuenda. Kuya anenge achida kuti zvari akatanga pamusha ndovausizve. But iwe akati ndopaangatisa kuzunga ichondisere kuti murume haana mwana apa murume ane mwana andopaifana kutodzika mhe papa. Vakadzi ndozvinhu zvakasingafe vakadzwisisa izvozvo. Kana ndizoregreta kumberi angu ndozoregreta angu ndakabata mwana maoko. Iwe ne3 iwe nevana vatatu ini handina kana mwana wani. Utoti watole mwana kusekondari. Niko waakusekondari. Bhozi zera rako vanotori netimu kana kumhanya mawani. Nguva isi andasvika kumabhebha acho ari kudii. Mukuru wacho anokai. Asi vadiki aiwa. Unokuti aminoti vari kupi unotanga musiri kugara ne. Chasinotsvaga zichembere yakadaro. Chave chigondwa chave chimombe shama kutadza kufura urema wacho. Mudiki tsaro ndo rinodziya kuziva. Unenge usinoteka 3 in 1 iwe. Randina reko zvino 3 in 1. Chetongoti munhu akana chinyowani ndo chinenge chakumhanyirwa. Randina reko zvino 3 in 1. Rinenge ritone mapilo kudaro.
Kubimanyiwa chona. Aripo hamena kwa kusipewa kana kachirongedza kana patsika chapo chapoka. Aiwa right. Zvakarongeka. Unoziva munhu wanotora musikana wabasa soka. Anenge akazvininipisa, anenge ari munhu akazvininipisa, munhu akabva kumusha, akabvira. Zotikandana naye kumusha chako chako haambotinyadzisa. Atinoda akukaroitoenda. Akunochita netsika nehunhu chinoita. Aiwa kurumetoita naye kuzana mudhara atunoziva kuti vanojamuka vatomboda munhu asina hunhu. Zvinhu zvacho. Awani munhu ndozongota kutomudzidzisa uchienda. Kana andingati anogona zvese but zvimwe zvacho ndomudzidzisa tiche. Rero kudedzera. Kana zvakarongeka bro. Aiwa ngavauya tione usazochire mukadzi wako. Magetsi. Kuda kubaya nebanga satenda kwa. Titambire ikoko ingo anoziya wani. Hello banguru. Andinesi. Murize. Kana ngofonero murume una zizi kochi. Banguru mawani. Mawani kutaura yatinoda nokutaura madibikira kama wani. Waniseko mwese kumusha. Musaribo. Nana mama nana date. Right but ndiri kugwera kumushanda ane time ndatobva kumasamba ndiri kukupa. Ku 13. Kumushanda ane nga time zvangu but ati mwese bwa meno kuno. Kunokoza itu zvangu. Munogara izvo kana. Apana banguru. Kochi chiri kunetsa futi nainesi. Muna kusimba kuita matama kudai. Muchema chizi ni pakadai. Banguru pane mawani pane. Mawani ivo nene nyatsotaura kana. Naye mukadzi. Wakasata mududza tu murukuya musimato yanzondi munondisiyera. Kunokusiya kupi? Kumusha wedu. Aiwa pano ndopa kwe unogonisiwa kupi kumusha kupi ko. Kwana kutaura kuti ndikuya. Wasabondudza kama wakadza mai ina me. Basi ndo wakurida kama zona. Ndikukurira zvekudaro. Ndo wakurida. Munofana kungozvitambira kana nesi. Kondo zvinenge zviripo. Zvakato. Mabarika ratangira pamuri. Zviri kwese izvi. Barika racho vasuri bona izvo. Plus kwedu kumusha ndinoziva kuti kwedu mabarika.